Mina ndimbokuudza zvandakamboita. Taitofamba zvedu, unoziva, tatobva Johannesburg ipapo saka tiri mumbare pane nzvimbo inobikwa sadza kudomo panowanzotirwa mazita chii vana mosadhi vanokuziva ana baba chii. Saka takarohwa nenzara nemuzinzi wangu, takarohwa nenzara paya paya. Tikabva taona imwe nzvimbo inobikwa sadza, imana svika paya ngati tingawanewo sadza kwanza. Sadza riri harowanikwe, mudai mari tikatengawo sadza riri paya $5 haranga rati wandezi. Sevanhu vainyatsorova sadza, torova sadza zvinhu isorova sadza zvekurova sadza. Saka pane katikiti kakagara pasaidi apo, tibva tapiwa sadza redu zvose zviya zviya, tibva zvaiswa nomuriwo chichi, tibva zvamikiswa nematomatisi nemaonyeni paya paya. Tibva tatanga kurova sadza nekuti wangu aita rova sadza. Sadza rakunosvika kuenzi, saka unongoziva na uchidya paya, uchidya kakiti so the way anongochinokora sadza. Kiti wakambogara nekiti munoziva, ainondomoziva kachinokora isa muromo, tichinenge chikutarisa zvichienderana newe, saka inoverenga musuva waunodya. Saka tichipekani munhu asvika musuva iya kusvika kana ma20 munhu achirova sadza, kwakanaka musuva kekupedzisira baba kamusuva kaka pandakakokota kudai kokota zvokuti kakokota zvokuti kiti iyoyo yakangoona kuti zvinhu zviya zvadhakwa, kiti iyoyo yaklinwa yachera kuti yakabva yangofenta ikafa. Munoziva takaisi yakangofa mbare nanhasi handizi kiti yakasara ikamuka here, nanhasi kiti yakangofa.